Saka mufundisi wese, prophet, bishop, kana kuti madzibaba anobhadharisa itsotsi. Haleluya, hama dzinodikana. Varume ngatibudirane pachena. Vamwe vanogona kuti Nyamakanga ari kuti ataka. Nyamakanga ane majelasi. But ndinoti dzokere mushoko raMwari. Jesu atuma vadzidzi vake. Haana kungovatuma kunoporesa. Haana kungovatuma kunodzinga mweya yetsvina chete. Akavati chekutanga, endai mundoparidza muti umambo waMwari hwaswedera. Dzingai madhimoni, buritsai mweya yetsvina. Anozopedzisira achiti, makapiwa pachena, nemiwo endai mundopa pachena. But chauraya chechi yaNhasi chisingane kunzikwa nemamwe mafundisi, chavanogona kuti Nyamakanga wakutorasika. Vandoda kuti ndikubatsireni kurasika kwangu, ndikuratidzei kurasika kwenyu. Mufundisi anobhadharisa 1-on-1. Nditeerere. Izvezvi ati maicelebrate Easter. Muchiti Kristu wakaroverwa, Kristu ropa rake, kune Good Friday, handei kune Saturday mukaita maconference. Hapana kana umwe chete akamboti ndida kundofira chechi yangu ino. Hapana. Hapana kutoreka ndiri kuita izvezvi. Anogona kubuda pachena kuti chechi ndeyangu, saka ndinofanira kubhadharisa vanhu nekuti chechi ndeyangu. Hapana akafira chechi. Chechi yakatofirwa nemuridzi wayo. Ndosaka paEaster yamunoti Easter yakarasika futi. Isiri Easter but iri Passover. Ndo yakatofirwa naKristu. Ropa rake rikaerera. Pamunoti yes reason wazomuka. Haasi mufundisi wako amuka ari kubhadharisa. Saka mafundisi ese anobhadharisa 1-on-1 matsotsi. Ndochokwadi chiri pachena. Kana ukaona mufundisi anoti unofana kubhadhara $100 kuti uve netime neni ndikuporese, unofanira kubhadhara mari yakati, hanzi bhuka 1-on-1. Hatina booking ye-1-on-1 yakamboitwa naKristu. Hatina Kristu paakambobhadharisa vanhu, but iye wakabhadhara nerufu rwake kuti isusu tidzikinurwe kubva muzvivi. Kaona mwe mchibhadharisana kumachechi kwenyuko, muchikwidzana mumupopo, muchiremekedzana, chitsotsi chega chega chakazara chamusingade kuti tifumure. Bhaibheri rinotaura pachena, nemazuva ekupedzisira vanhu vachabva pazvokwadi vagotevera dzidziso yakadzidziswa nani. Pauro anoti dzidziso yakadzidziswa nemadhimoni, a doctrine that comes from the pit of hell. Saka rigadzai ndikubatsirei mafundisi. Mufundisi wese ndiregerere zvako ndiri kutaura, ndisina wandinotya ndisingavhunduke. Mufundisi wese anobhadharisa uri tsotsi. Hazvinei kuti une zita rinoremekedzwa, because glory, it's not glamour. There is a difference between glamour and glory. Saka tine vanhu vanofunga kuti glamour iglory. Kupfeka sutu zvandakaita Nyamakanga izvi hazvinei nechekuita neglory yaMwari. Kufamba nemota hazvitomboriwo nechekuita neglory yaMwari. Kudzidza ugoita madoctorate in theology and biblical studies hazvinei nechekuita neglory yaMwari. Saka mufundisi wese, prophet, bishop, kana kuti madzibaba anobhadharisa itsotsi. God bless you.